Esikani mama Jili, madzoka. Ndadzoka nhasi ndiri kumhanya. Ndoda kungobhadhara magetsi angu chete. Paya pamakauya taingoita magetsi chete. But izvezvi taane mabhengi ese. CBZ, ZB nePSB. Maakukwanisa kutobhadhara maschool fees evana pano. Unonyenya? Maakukwanisa zvakare kutoita macash withdrawals nekadhi renyirori pano. Authentic pano? Yes. At no extra cost. Yeah, mama. Yeah. Ati cheti manye mani. Mama no valerisivo. Tora zesa. All right. Tora zesa. Uvotora mari yachakadzwa ichikoro. All right. Saka only must and battery yacho na imagetsi. Ndikutoda mari ndogona kuitora pano. Unokwanisa kuitora pano? Yese yandiri kuda. Yese yamuri kuda mama. Unonyepa. Sure. Ndipe 500. Chingwa. Apa mchindisira pin. Nasi ndakara. Already. Same position. Same position. Zvese takutoita pano vatenga magetsi, sitobharare, chii zvese.